No kumbira vanengwa vaReginald Mavhunga varipo here? Pamberi vokumbira vanengwa vaPhilemon Nhutu varipo here? Mukumbiro waPhilemon Nhutu muri pamberi apa. Amoti vaReginald Mavhunga mune vafakazvaaa navo panyaya ndamukoma ndinavo asi vazhinji mota yanzi yafira muruti vari kubva kuHarare kuti vanogonozointer asi ndinamukoma ndinavo. Okumbiro witness andidi? Okumbiro mtore witness ndidi vanhu tune witness yaminayo? Tokumbiro mawitness yakere murumba kuda pamberi. Vanozivana witness yenyu vaReginald Mavhunga? Kipton Gusha. Kipton Gusha aripo? Ere baba, vamwe vacho vanhutu vavinavo vatei vakakudewa imigara yepachi vari pasa vanhutu tokumbira vaReginald Mavhunga musimbere roko rwenyu rwuzivi kuchenda zvachishaura kana vachataura pamberi pedare zvachataura pamberi pedare ichokwadi ndokumbira Mwari vandibatsire vaPhilemon Nhutu simbere roko rwenyu rwuzivi Mchati zanaitaura zvachataura pamberi pedare ichokwadi ukumbiro Mwari vandibatsire sezviri roko rwenyu rwuzivi pasi vaReginald Mavhunga makawisa nyaya mudarira ngonyandoro pamusoro penzvimbo yenyu yakatorwa navaPhilemon Nhutu. Satokumbira kuti mutsanangure nyaya yenyu pamberi pedare zvizere darinzwe nyaya yenyu yamakawisa pamberi pedare. Pamusoro pindoro pamusoro madzisha nyaya yedu yakamira kudai. Yakauya gore rakapera muna April. Sekuru Nhutu Philemon akauya kusha kwedu achindikumbira pekugara. Tikamuti tichambomira ikatimbotakatanganza munhu. Vakapera 2 weeks vandasangana naJerry Chinguwa Growth Point kuterminus. Vanzi nyaya yeNhutu yakamira sei? Kati nyaya yeNhutu ipi? Zvakanzi yemunda wake. Takati handikuzivei kuti ngabve pakati pamunhu naNhutu anaNhutu ndanasekuru vedu iwo wapinda apa handikuzive dare muningira waNhutu kana naNhutu akundibvunza izvozvo taigona kumupindura kuti zo sekuru zvaakakumbira chindira kundo pekugara vakamira sei. Tati iwo hatomuziva nezvako ndatomufugatira ndatomusiva. After a week mbatana Simon Rauya uchibva kuna Gondo zvakanzi mudiwa kwaGondo vataenda semhuri. Vatasvika Gondo bva tuma mwana wake anzi enodaidza Nhutu kuti vanhu vaya vauya. Nhutu bati ndiri kuchinja ndiri kuuya. Nhutu bva azouya zvakanzi munomuziva chatomuziva anzi Philemon Nhutu. Zvakanzi pane ukame zvati ana Nhutu vaigara musha medu asi vakazotama vakaenda ndomazira atinovaita. Zvakanzi awisa nyaya yakachindoda nhaka yemadziteteguru angu. Ndakati Nhutu haana nhaka yemadziteteguru aidu musha medu. Nhutu akauya musha medu sekuru vaNhutu vakauya musha medu vari atezvaro vatodaidzwa nemukwasha. Atezvaro pavakauya vakanga vatema mapango masabhuku tinaro ndokubva vakisa mabhabha apiswa. Asekuru vedu isusu afata ndokubva vachiti atezvara yamugare kuno ndobva vapuwa pekugara. Vapuwa pekugara kudaro 75 baba vaPhilemon Manuel ndokuchizoti ndawana pekugara ana Gusha maita basa makandichengeta. Manuel ndokuchioneka ana Gusha vese ana Mukomba kunge vese vakatotakura mani wake zvese akatoneka nemhuri yake. Manuel nevanenina vake vose vakaenda kuprotocol kwaMuda. Saka tadaro mubva yagarwa kechipiri. Nhutu ati kutaura nePhilemon ati kutaura naye kana hama dzake dzisipo.
Bosi baba vake varipo, amai akacheva vapenyu varipo. Ngavauye muno mudare. Chitaure nyaya because atotara naye arika asitori mwana paakapakatama baba ake. Firimoni akati ari kunodaidza amai avauye muroorwe ari kuno kuvadaidza. Akati amambo nyaya yako ndokuendera mberi because tamhure kwamuti yese because andori mwana. Bayamiswa vanzi next nuchiwa nemhuri yako ikano. Next session yachakatera nuchi anakuita sei anokani mhuri yake. Takati ko nutu aigoni kuendera mberi because hama dzanhu nutu hadzikodzese. Ana mai ake vese avapo inoendera mberi sei. Kechipiri bacho kanzi hazvikwanisike next time afanira kutora next session handi tienda tiri panzvimbo. Takatoenda panzvimbo sei kana isati yapera muno. Gondo mubva asimuka nagondo nzvimbo yacho ndakatoiona ndakasvika pane mwacha pakadai. Edo mudarira mambonyandiro zvakwagonde mborisiyai. Alright. Asi urandedza kuti gonda akurese nuti akazouya gondo akatobva. Alright, magazine mawaya kwa mambo chaiko. Alright. Tanga kutaura nyaya yenyu tiitange panyowani. Okay. Kana tangira chako. Apa munda penyu baba. Uyoti alright. Nuti akauya akasafa munda wesha tisingaziye asina kuza sabunduku ya munda mani ndiani. Firimoni. Chichako. Andisekuru. Tanga kutaura pekuti sekuru vakauya sei musha anonzi mutu ndiani vanhu vazive zvobva nepato zvichienda pato. Alright. Dati vachuya vanhu kwanutu sekuru vaFirimoni ndo vakauya musha vakauya musha medu mawira vakaita vachidaidzwa neasekuru vedu afata mwana wanyamutitima mwedzi womusha vakanga vari panext bhuku remurodzi rekwatinavo ndobva vada kuvaka iko kaseti vangabva nekupi matani miti yavada kuvakisa mapango mapakada kusaimba ndobva apiswa asi kunoda afata bvat atezvara uye mugare chii uye mugare kuno vavapuwa pekugara nasekuru vedu vagara kuda 1975 Manuel baba Firimoni ndokuchikuda zazukuru ndaona pangu pekugara kwamunda maita basa makatichengeta takuita sei takuenda Manuel baba Firimoni vakaoneka zvakanaka vakatobatidzwa nevanhu kwagusha kutora mami wazvo zvavo zvese vakatakura vakaenda. Saka ndo pakachizouya Firimoni manje vaida kuti Firimoni akuzouya last year zvakanzi ndudo nhaka yemadziteteguru angu tati aiwa nhaka yemadziteteguru ako rozi takaitaka kuchengetai tezvara hauna nhaka mushame mukuwasha. Vana vakatama gore ripi? 1975. Firimoni akazouya gore ripi? Akazouya last year 2025. Tobva tinda kuda nhaka yemadziteteguru angu. Omama. Munoti munobvuma here mhaka iyi? Umwonya arutaura akaita sei? Umwonya arutaura akaita sei? Handina chandinotaura nemunhu. Aiwa ndati munebvuma here. Muri kutaura nedare. Mutaura nedare. Munebvuma here mhaka iyi? Handisi kuibvuma here. Munoramba muchiti? Ndoda kutaura patinoda kuti nditaure kuti uye ataure samanisi randainga pano randakaishedzerwa rakanzi Firimoni versus Chief Nyandoro. Chief Nyandoro ndo makatarisana naye akushedzai. Handiti very good pavona manje ndichindi baba ndakatadzira. Handiti here ndooneka wangatondipawo anda Firimoni nyaya yataura baba munoibvuma here yekuti yeminda. Minda ndeyangu. Handamboya kumba kwa ndikuda mendi kuda Munoiramba muchiti? Mati? Munoiramba muchiti? Minda ndeyangu. Makaiwanawo? Ina ndina minda kani? Minda kana ndichiti ndeyangu kuti iminda yemadziteteguru. Madziteteguru akaiwana titsanangurirai dare zvakakwana. Minda yakasiyiwa nemadziteteguru ako. Ndo minda yangu iyo. Vanonzi vanani? Jovan, Lawrence, Emmanuel. Kumashure kumakambe imanzwa kuti vakapawana sei? Vakapuwa nabvunza mutupo. Land Appointment Act neLand Husbandry Act. Gore ripi? 1935 indiyasanda zvaro. Hanzi minda yakabva kuna bvunza mutupo. Vakapuwa nasekuru vedu afata ndo vazvara mukoma ava baba mukoma ava ainzi abhara
vafata ndo mwana waNyamutiti ndo vakauya vakapa asekuru vachigara mushamedu vakatotenda kuti iso maita basa zukuru takuchioneka takuenda vana mukoma vese vakatotuta zvinhu vakatovabatsira zvinhu kuenda. Ina uyu unebvuma here yekuti vanhu vabereki vako vakatoti aiwa matichengeta pakwana takutama handitombozviziva zvakambondoonawo here ipapo. mirai ari kupindura zvakanaka anzi handitombozvizive anditika muzivisei zvakaitika. asi baba vako Amanuel vachengetwa muShamagusha vakati ndakuchisimuka nemhuri yangu maita basa makandichengeta vazukuru ndokuenda kwavakaita vakatotama vakatobatsirwa kutakura zvinhu zvese ndendakuziva ko ndenda ne8 years. Ini ndakenge aya mizwaika baba ndini kubvunza ega. Sorry. Maizonzozvana baba manzwa here mateerera here kubva kuzivisai here manzwa here chiziviso chavakupai nyatsovataurai zvakare. 1975 tarisai uzvu tiari kutaura 1975 afitozvito baba venyu vakachioneka ndokwagusha vakati maita basa ana sekuru avazukuru makatichengeta takusimuka nemhuri yangu ndawana kwamuda ndakuenda vakasimuka mamwe baba venyu nana Faibhona naMedicine vanina vavo nemudzimai wavo baba hama venyu varipo izvozvi vakati takuenda. Zvakanaka ndatenda mani. Ini ndakenge ndiri kupika. Sekuru inini ndandatiarai zvenyu zvakanaka. Inini ndanga ndati akuzivisei zvakaitika sekuru venyu kuti aiwa vabereki vakazooneka handitika semukwasha anga akachengetwa mumusha 1975 akanda akumboenda kwangu makaita basa makandichengeta iwo wanga usipo ndizvo ndobva wazongodzoka 2025 wabva wangosvikawo ndobva wangosvika kuti minda yana tateguru vangu ndaidzokera ndizvoka minda iyi iri kunzi vanga vakaoneka kare wakaita nekusaziva nekuti ivo vakaita zvivanga usipo sekuri wakaita kuti handizvizivi. Mambo ndatenda nezvamuri kutaura. Avo vakatama vakatakura minda here pairi vakaenda nayo. amiratsa kuti bulaki aiwa taurai zvinopera zviri kunzi baba wako ndiye mukwasha ndisi ndiwe tezvara vanga vakachengetwa mumusha vakapiwa pekurima nemukwasha wavo saka vakazotenda kuti takuchienda kwedu ndakudzokera kwangu ro ndawana pamwe chisava nemisha yenyu makaita basa muudza kutaura saka minda yavakazoisiya yavakambenge vapiwa vakadzosera kuvaridzi vemunda mazvinzwa ini ndiwo zvakaitika zvakaitika saka tiri kubvunzawo imimi takatarisana nemi handiti here ndati inini auyu ari kutaura zvokuti anga aine 8 years indaitine makore mangani iwo wanga usitomboripo watina ndisipo ndandisipo ndiri kupi tinambobvunzana naye zvakanaka mirai taurai vanhu dare mita makataura andika miraika imbonyarara shamwari makataura monyarara tonzwana ndizvo apo wamuda kuti azive kuti mamuri kupi ndiani wamuda kuti afembere kana kuprofita kuti manga muri kupi ipapo ndiani aiwa ndikubvunza imimi ndini kuti aprofiteka wamuda kuti kutiko imimi mati iye ngaandiudze kuti ndandiri kupi pakaitika izvi 1975 ndizvo ndakati saka imimi wamuri kuda kuti azive kuti manga muri kupi ndikataura shona indotake ndataura rafu
anga akakuchengetai kwamamuri ikoko ndiani wekuti makamusiya zvakaitika ndisipo. ndopindurana nemi here. Aiwa, ndiri kupindura imimi pamatauri kuti mamuri kupi. Mubvunzo yese ngaive kuno. Musabvunzani. Minda, ndati minda ndeyangu chekutanga. Hakuna sabhuku ndingamuratidza kuti minda ndiyakatorerwa ndirake. Handiti here ine hatange ndakachengetwa ndakachipamunda pedu. Minda iyi ndeyangu. Handina kumboya mubako yava ndichitizvo ndipei matongo angu. Handina kumboya mubako yava ndipei matongo angu. Munhu akauya ati mandishedza kunodaro. Mandishedza iri kudare samanizira mandishedzera iri isamanizira kanyorwa plendi Philemon Vesazani chief handiteri iyi yazouya nyaya yakanaka ndiri kuramba handisi kuda kukurambirai handiteri mambo ndo vakatishedza kati uya kuno hausi kugona kufanana nei inzwaika baba hamutiudze madedzero aiwa ndikuudze aiwa inzwaka hamuti kusagarisana nevamwe munharaunda ndiko kwamuri kuita ikoko. Saka isusu zvemanyorero atichaita hataitotya kunotiza. Ndosaka takanyora takadaro. Kuenda kupi? Aiwa tizive. Saka iwe usanzvenge nekuti iyi yangonyuka. Idzodzo nyaya idzodzo tsaka isusu vanhu vese vabvunzani masamoni ese muno kuti tinonyora kuti tinongonyora kugarisana nevamwe chete. Hatinyore zvamunoda imimi. Asi kana mamambo emimi monyora zvamunoda. Saka pindurai nyaya yemunda iyi. Minda yemina yebaba yanga iri munda yakapuwa atezvara kuti vasanombowana pekurima. Vakuru venyu imimi ndobva vakuru vazooneka imusipo ndobva vadzokera kwavanogara. Ichi chiziviso chatiri kuzivai pamberi pedare nekuti mati zvose zvamutomboziva zvakafamba sei ndizvo. Asi mune zvimwe zvekuwedzera pamusoro pedare zvinoreva kuti ndepenyuro zvinobatika kuti pamunda ndepenyu. Zvakanaka. Nyaya yedu yakatoproseswa kudhara ikatopera nani namambo. Isusu kuno kudedza kwatakuita nyaya hatizive. Terera imbonzwa ka ndizvo inotwandi usatiudzire zvekuita iwewe. Ndika usaramba ingoti mambo vakati kunge une chawakandipa pekutanga. Uzvinzwa? Wakutopareme mhaka. Nekuti mambo hazi benza anokudedza zvakare. Handizika? Anonzi gondo. Wakambopinda muno here pawakatongwa? Anonzi gondo ijinda ramambo. Rekukoko ijinda. Uzvinzwa? Saka jinda nhasi wauya kutokuti uno ku high court. Kwauya. Saka utiudze zveku koti yawakambobva ipasi uri pakoti yepamusoro nhasi. Saka nyaya itaitanga panyowani. Saka ndoda kuti ndinzwe kuti unoti ndepako chirudzii uyezve utaure kuti unyatsotaura zvinobatika kudare tizotaya pamunda ndepani ndepako. Mambo ndiri kuti nyaya yakatongwa kudhara ikapera. Tiri kuti nhasi wauya imbonzwa kana inutu imboterera kana terera kanutu. Ayo usadzokere kumashure. Handitika usadzokere kumashure. Nyaya yauya ku high court nhasi kukoti yepamusoro pane yakatongwa yacho. Uyo haana kuirira nematongero akaitwa nyaya. Handitika zvinova zvausakuira nematongero akaitwa nyaya chiuya nemunhu wako pano titonge tinzwe. Ndosaka mauya pano vanhutu. Saka kumashure handisi kukupikisai. Kumashure musadzokere. Mauya pakoti yepamusoro. Mauya kudare repamusoro kupfuura makati rakatongwa. Ndimbokubvunza yangu. Zvakanaka ndakubvunza yangu. Handiti ikoti hope imboteereka teereraika. Aiwa imbonzwaika. Aiwa wakaita nharo ka imbonzwa. Imbonzwa inzwa tikudzidzise ka. Hauzoti nyaya ndwapiwe here. Very good. After how long? Aiwa after how long mosha irove. Mosha irove handiti here. Zvakanaka.
imimi inini wokuti handisi kugutsikana handijeri yadu mangana handisi kugutsikana zvamukundibvunza ndakava nemapepa dai mamandibvira nemapepa wako wakatonga tangoisa handijeri iye amakundibvunza handisi kukurambidzai makasununga kubvunza ini ndina kuenga handijeri mapepa akatongwa tina nababa vari bhedari ava handijeri hakuna ndakaita ndindega saka kana akaita apiwa handijeri handisi kuramba ndikwamurambidzi here imboteerera kumarondera handiti kumajestic court yekundo kumashist ndizvo kumarondera high court iri kuharare notendera nazvo saka dare raunenge wakatongwa rekumarondera it's a major state court ndirika asi nyaya yauya kuhigh court handirika saka mitemo kuhigh court tine mashandisiro atinoita nemaonero atinoita isusu kuno kwauya kudare hombe raranga rejinda saka usaramboitaura zvinhu zvekujinda mazinzwa here chero mambo hanzi auya kujinda ikoko haisi dare rake idare rejinda rinotoone zvirigo zvekuti muno matinotonga muno hamutongo chinhu chinopfuura mombe wazvinzwa mejinda riyani motoone mitemo yemo pakamodzi headman panzava hamutongo zvemombe chero mambo varimo chero makatonzi mauya minister of justice akagaramo hazvive kuti ari mudare rako andosungwa futi akatotongwa imomo minister of justice imomo ndinokuti idare harisi rekuti ari kutonga ndiani machinzwa baba ndada kuti ndikutsanangurire ipe mhosva yenyu kuti musati kumashure nekumberi mauya kuhigh court mauya kudare repamusoro ndosaka muri kuona gondo inini zvangu handisi kukurambira mamatauro angu ndandiyeri ndati dai ndiine tsamba ine pfurufu yezvese kuti kwakaitwa nyaya iye kumashure muri kuramba ndoyandiri kudo inini yekumashure pamuri kuti imi makuite handiyeri ndokwandiri kudo inini iko kwandakapuwa matsamba ese saka alright mati batamudzi ada kukatwa zvatakuita isusu takuti kutonga kuti chienda unobva ipapo wonodza dare rekumashure kuti makanditonga kuno kujinda ramambo nyandoro ivo mambo nyandoro vanditi ibva iye jinda wochuya wosunga mambo nyandoro pana munogona kunge minda iri yenyu handidika asi makada kuita kuti mukunzvenga musingapatsaniri zvakakwana isusu judgment yatakupai pano nhasi ndizvoka takukupa tsamba iwe pamunda ndepako wanzwa kana gondo mukuru kuna mambo nyandoro vodzokera mune jinda ramambo kuti aiwa mambo nyandoro vakanditonga zizvo gondo sungani mambo nyandoro nekuti aramba ikodzokera kumashure nyaya yake hasina kuititonge tiipatsanure handitika atsonga wakatenga munhu kumashure here zvokuti uramba ingoti kumashure kwete saka iwo nhasi kakuti kana iwo isikade kutaura nyaya yemunda uchiti akatongwa kumashure aiwa pamunda hapasi pako chienda unoudza akakutonga kumashure vagondo jinda racho kuti mambo nyandoro vati ini ndibve pamunda saka ndoita sei vajinda sunga mambo wako handina kutongwa najinda ndati iwo dzakateerera teerera uramba idzokera kumashure awo yatipedzera nguva kumana anhutu zvanandifunga zvakanyorwa mumapepa zvinhu zvamakataura nemuromo zvakatorwa zvikaiswa pamapepa zvamakanyoresa mapepa imimi hamumbozvikanganwa nekuti kana zviri zvechokwadi zvandanga ndichifunga kuti zvinokubatsirai munyaya yanhutu kutombosiyana hozi iyi nyaya iyi ida kutsvaga pekuti imimi mawane kuti dare rigutsikane kuti pamutaura ndepenyu sei saka chinogona kusunungurai kana muda kusunungurwa kana muchida henyu kutiwo maybe zvakaruliwa ndizvozvo but kana muda kuti nyaya itaurike ndandifungidzira kuti semunhu mukuru maingoti inini panapa nekuti kuti muzonyorwa mapepa enzvimbo yamugere mune zvinhu zvamakataura zvine evidence yakabatika maiswa papepa evidence iyo ndatachiti imimika komadi kutipawo evidence iyo kuti avajekerwe kuti pamuri kuti pauri kuti ndepavo
vagotogutsikana kuti hapasi pavo ndipenyu. Mataura zvakanaka. Handiti here? Handichikuramba ipapo pamukutora. Ndiri kuti mapepa amene kuti toya tinyazogwanonora tiri kugumisa. Bombira ishoma. Alright. Ngatiti isu iwe Mushava watora mukosho wako wagara naye zvawagara naye kwenguva yakati handiti bvudza mutupe akatizopa vanhu minda vari mumusha ndizvo saka uyo akazopiwo here mundo wake nabvunza mutupe kuti wegara Nutu atiti bhozi zvana sekuru vaka ana matsekuru ese akashaya. Ndozvatirika. Saka nhasi kana uya akapiwa kana ati mukaenda kumabhuku anosikuona zita rasekuru weuyu rinenge kuti apa pakadai panani vanangana handiti ndizvo kana zvatigere munhu unoziva ndozviripo zvinoiva irutu ava vana vako handiti dai wawirira nevana vako kunai vanangu tarirai muone iri dongo rangu ndirasekuroko pakandichengeta hongu ndikazopiwawo munda ndiri muhapwa menyu zvandakapiwa ndiri muhapwa menyu ana baba vakazopa ini muzukuru ndaakurwa chikoro changu kana vakutambira handiti Eva? Mambo. Nutu Filimoni. Mambo. Taketarerutsa isusu vanhu magusha. Tati Filimoni kuuya kwakazi kumarangana nyaya yake taketagara pachiti isusu kudza nyaya yako. Filimoni paakaziva kuchera chigomba chake takati Filimoni paakatara nyaya yake tafati Filimoni munhu anofunga. Pakutakata kuti uya nevabereki vako. Vese kwanhutu vauya. Tekona kuti vanhu vobvuma kuti nomutakabva Filimoni taimuni makapisi kwekugara. Handiti Filimoni haagarike naye mambo because Filimoni anotaura kuti ame muromo vari kuti baba mwana mudiki izvo paakauya hana kuti ratida kuti akahwina nyaya yake aitadza kuuya kuti sebhuku ndakahwina nyaya yangu ndakuya kuchera kutoireti. Handiti hana nokutanza kuti hana kuya kumba kwangu akauya kumba kumukomba wangu inini tibatseti pamwe chete komba wangu adaidza uya kuno sekuru vauya tikagara pasi pemulemoni pamukoma akanzi auya komba wangu akadaidza sasabhuku zvikanzi unotauya nyaya yakadai akati amukoma auya tazvinzwa tichagoizeya nemusha ndikosapata adza anamboikomba kumba kwangu achindiudza Akuchitimba mukati yakadai mudarika toda kuziya mashoko avakataura kuti pasi pemulemoni akauya achiti anase vazukuru ndauya kutsvaga pekutsvagawo pekugara kana pakarina mupadikidiki paundotsekedzwa mupadikidiki pekugara tikati tichambogara semusha nyaya yamauya naiyo ngatichambogara semusha muna tiri vashoma musha muno asi musha uripo kuharare togara pamwe chete tozonza nyaya yeyi tozogara tichinzwa nyaya yeyi. Saka Filimoni dapa akaudza nyaya pakada kuti akava nevabereki vake variko takagara pasina vabereki vake achidongo vazukuru takati sei takaenda asi mwana ari kumbiro chi akatsvagawo pekugara zvine rumbo hwomusha wese une musha wese wekwanhutu wese tochipana zvakanaka mani akayachitizo ndepangu zveginya ndepangu vakatama ndisipo pakatama ndisipo pane vanongati iye Filimoni hapo Rafa anga ari kupi Betsena anga ari kupi Roedza anga ari kupi uyu Rafa anga ari vana vacho ndovatidza ninga akanga ari hazvishandi tisikatiitaura kuti nhutu akatamba tete nhutu ndiye akasimuka akati maita basa ana vazukuru ana musumuvi ndakusimuka nemhuri yangu ndakuenda. handiti wareva uchitiwowe akauya kumukoma auya kumukoma wakati tichagara pasi nekuti maimusiyani pamakunga paigara zvaanga azoka dai asina kutanga kuenda kunofamba ega maifunga kuita sei naye bhozi nhutu paakataura kuti zoro pakati tichadya tinoungadza musha todza kuti musha unoti chii handitika musha dai musha wakaungana nhutu aisa nyaya yake kumberi taigona kuti asei taigona kutaura naye saka kana akutosungisa isusu
vazukuru vakamuchera vakachengeta baba vake. Zvakanaka ere kandi kutaura akusungisa inyu dai akataura nemi zvakanaka mai muti taiti ngauye nevabereki vake tochitanga kutaura ipapo nevabereki vake varipo. imi magumburwa nekuti akakusungisa tezvara haangatisundise musha medu maakachengetwa ochioneka zvakanaka uye achiti so ndakudanhu nhaka yemadziteteguru yangu. Izvozvo ndo zvakatitsamwisa. aiwa kunyange dai akavemukuwasha kana akarasika handiti shamu yavatadza inogara iripe. Ama mukutaura nokuti hatumupe nzvimbo musha medu, nokuti hatumupe nzvimbo musha makusha. Yakanaka ndazvinepa ini ndikuda imimi kuti mutsanangure dare nekuti kubva pekutanga hamuna chamataura, muri kungoramba mukotaura kumashure ndizvo. Kuti munditsanangurire kuti ichokwadi towa nemurume wekuti makauya kumba kwemukoma wake makagara pasi, makauya kumba kwemukoma wake makati ndikati izvo handingagoni kunovaka kuminda kwangu vazukuru vangu ndisina kuudzai. Ndoshoko randakavataurira chete vakati izvo tokati ndikedaisogara pasi nekomiti handiyeri pasi nekomiti yavo vakagogara vaugara handimamboti bape kumashure kwakaiva tireza ndokwatakudzokera kuti kumashure tagara kudaro neyanyu tagara kudaro takatorwa isusu atakuva mangarira takatorwa nagondo handiyeri tikayananiswa vakati aiwa hazviite gondobati hazvina kuipa regai tichikupai mukuru andopedza nyaya yenyu. aiwa kamira ka onaka tichibvunza isu timubvunza toda kunzwa yatinonyora pasi apa hatingotaure nokuti hazvinonyorwa pasi ndizvo. Iwewe wanzi tagara pasi sekomiti gondo akazouya papi panyaya iyi ende chaikuyananisa ichii wakamirira mhindo rekomiti right. Ndakachiona manje kuti nyaya ita se yakunonoka nguva dzekuita se dziri kuenda ipfungwa dzongeza gondo ndakutaura kuchokwadi kana muchindida handigari kuvandigaremo handii zvikunandidza semaniri kuti ndikudzeika musataure mine maemotions munodyiwa kana ndikaaika imbozwaiatitonge vanhu inzakanu hatitonge vanhu zvekuti mudzvinyirirwe saka teerera ndoda kukuudzai inini ndizvoka imimi ndofana kubvunza imibvunzo nekuti vanhu vese vada utongo ari munhu takaramba chikutsiyai muchingoreba muchingota zvinhu zvisirizvo hatisvike patoda ndizvoka. Makazodzokereri kumashure maona zvanonoka musati maenda kwagondo kwagondo ndainge ndichameitei handiti tatotongwa nevava kwagondo kudzoka kumashure pekuti imimi manzi komiti mamirira komiti inzwaika mamirira komiti teereraika baba tsamba dzanguka inzwaika baba handina kugutsikana aramba izvi handiteri inzwaika baba imimi makarambira dare mutoda kubvunzwa makaita sei. aiwa inoda kuti titaureka handiri kuda kubvunza inini ndinomashedza handiteri ndiri kuti ene zitamba yamandipa ndomashedzera amene amanditaurira handiteri ndiri kuti inini hatina kutongoendeswa nevanagondo baba vakauya baba vedu handiteri pane masignature 3 years ari pakasanwa nana baba vakayozonzwa nyaya vakataura ivo varipo pano usatazvitsiri zvekutaura munhu ari usape munhu mhosva arichangamire stembi yandinayo yakanzi chipi nyando ndakaiba stembi yawinayo yakanzi chipi nyando ndakaiba gondo anokumbira kastembi ndati boti gondo imvonzate gondo ijinda ramambo nyandoro izvozvakanutanga pestembi tereraka naye munhu akaita sei fasti yako haishandi gondo imbonzaika gondo ijinda ranyandoro ndizvo here vabereki gondo anotonga nyika yanyandoro edziso ranyandoro handiti chingazoshamira chidhindo here aitotonga nyika yake chidhindo chakachapira here gondo aitonga nyika yanyandoro saka inini daita sokuwa chidhinde ndaiti inini vakatata ndosaka wadzorwa nhasi unzere ndikuti chititsananguri semarevera
yakatongwa kudhara ina Chibonzwa. zviya zvevana. Kama ari kunyembera dare uyu Chibonzwa akateerera ka. Asi mashoko akare makangano zvakaitika here? Masvikangano ichingozati makangano. Makangano zvakaitika kare. Uyu ari kunonga inyembera dare. Achinyembera iwewe. Nhutu ndizvo. Saka nyaya nhutu. Ini ndiri kuti tadzoka pekutanga pakomiti paipai. Ndoda kunzwisisa. Isida kunzwisisa ndosaka madzoka kuna hatinangogara mahara isusu. Totore zvekuita. Ndizvo. Imi mabva kukomiti. Komiti yanonoka. Akaita nyaya kuzoti ava vari kuti ivo takarwadzwa ndo vakatisungisa. Ndiani? Ndambozvisa. Ndambozvisa. Akaita kuti imimi ndimakaenda na Gondo. Takatoda Samuel kula na Gondo izo. Munzisa kutaura. Inini ndiri kubvunza pekuti Gondo nekuti vakatsamwa. Vanga vakamirira kuti semusha wagara pasi uzokupawo pekurima iwewe. Unzwisa here. Ivo ndobva wamhanya. Ndobva vanoti havanonoka rekaendeze ndivasungise. Ndobva patiri kubvunza pekuti akaita kuti Gondo auye ndiani. Ende weze chikonzero chii chakaita kuti Gondo azouya ivo vakamirira komiti. Ina ndechane pasati kataura zvinezvi. Handiti tsamba dzatakapiwa kana dzisingaite handitere hazvina mhosva mana baba chari kuronza neni handiteri baba chari kuronza nani neni tsamba dzatakapiwa nevava handidai zvai kuti panga paine kamera takasvika nevava pamunda poti red-handed tiri tese ambomira ndipedzano kana ndichikonwa ngatikonwa ndibude ndiri kuti ndakatongwa namambo handiteri namambo ana baba ka kati tinere vakatitonga vakazvakanaka iwewe maraitsi ako ndeaya chengedza tikuisire stembe handiteri ndovandisira stembe ndowina chii nyaya matamba acho ndinawo ichokwadi chikuvanhu kuti baba ana sekuru venyu vakanogara kuwasha handifungidzire kuti iyo handipinda nepamuri kudaka ndikapinda nepamuri kudaka aiwa anzwai teredari ainzwai hatikwedzerwe nguva navanotanga vanopemba mudare vachizwa uye makanwa kana kabwa kenyu munomu kana mbanje kuda uzoda kutitongesa muno watadza kutsanangurira pamberi pedare watadza kutaura kuti zvinobatika pamberi pedare handisika uri kungotaura zvekuti zvapfuura iye hausi kushambudzwa kuti sei washedzwa nhasi haunei nazvo handisika ko iwewo zvakamboita kuti uhwine kumashure kwacho unzi wahwina chingozitaura kauhwine zvichabatsirei kuti tisahwine saka zvichabatsirei kutaura zvekumashure zvichabatsirei kutaurira dare zvinhu zvekumashure zvichabatsirei kutaurira matsamba ekumashure abatsire saka zvese hazvose zvese hazvisi kubatsira zvese kubatsira ndachatotaura ndiyeri matsamba angu ndinawo kana zvaipa matsamba wakanyorerwa nezi kuti akanyorwa isu totonga inonzi St Davis Nyandoro school ndo patinotongera ndo pane dare redu hatitongere Gondo ndi headman wazvinzwa here hati Gondo anotongoshedza dzimwe nguva kana achingoti mambo uyai munzwi nyaya dzangu kana mambo vachimutera ndosaka uri kuona nyaya dzaGondo dzakazara nyika yese Gondo akagadza nemasabhuku mamwe asi kutodiwa muri kuzvinzwa Gondo ane uori hwakawanda husitodiwa nevanhu zvekuti handifunga kuti ane nguva aripo mazvinzwa saka nyaya dzaGondo dzese ndedzechitsotsi nomutaura zvanamambo Nyandoro uri tsotsi Gondo mazvinzwa tsotsi Gondo headman anodobva mazvinzwa akavhiringa nyika yakawanda ane mamasignature efeka arisa chero masabhuku takatomusunga pano hamena tonoka kuuya nemusungwa pano Gondo iyi kana wakambozvinzwa uzive kuti musungwa imwe nyaya tomusungira nyaya yako iyoyi
right. Saka chakuti ndekuti watadza kupa umbo kudari wakakwana ukuthi pamunda apa ndepako ndizvoka. Saka zvakuti zvekuti imi vanhu iwe mupurisa wamambo iwe mupurisa wamambo imborega kupinda muno ndogara panze pechitoro wanzwa imboregedza kupinda mudare muno mushauzva wakuita asapinde muno ndigura gusha nyaya yako yawakamhangara kuno taedza kuda kuiferefeta asi munhu wakamhangarira pamwe nhasi hameno zvakaitawo kana kuti aita sei pamwe hameno zvamamuita haana chataura pamberi pedare asi zvawataura tazvinzwa kuti minda yanga iri yenyu chaakwanisa kutibvumira ndechekuti vabereki vake vakaenda 1975 yawo saka 2025 vanga achiti kuenda kwavakaita minda ndikungoti vaifanira kutamba neminda iyi ndizvo oso chimwe chepiri ndechekuti paari kuti iye bvunzamutupu akauya akapa vanhu minda anditika bvunzamutupu akauya akapa vanhu minda yenyu here kana kuti akapa vanhu minda yanga igara isina vanhu ndati akapa vanhu minda yanga iri yenyu here kana kuti akapa vanhu minda yanga isina vanhu ndobva apapo Bvunzamutupu achipa minda aiverenga kuti pano vanhu vangani, kana village ine vanhu 15 kana kuti 20. Kudhara vanhu vanga vasina kuwanda kudai. Avaverenga vanhu vaya vochiziva kuti tikafamba nzvimbo yakati ine mahekitazi akati, oti uye wepako kana une vakadzi vairi waipiwa madhunduru ari ×2 pane rupiwa umwe chete. Handizvo ndo zvakaona kupinda mutupo akupa kuti akabve pako kana wakwapasiya kunyange zvino mukaenda kumapepa abvunza mutupo panotaura dega seri munhu akapiwa ipapo nabvunza mutupo. Unoziva here kuti panezi hazvina basa kuti ndini mambo ndini sabhuku, asi papiwa munhu nabvunza mutupo pakuwe pake zvachose. Handizve kana musingazvipadzise muchapawana mberi kwamuri kuda kuenda, nekuti kana ari zita arizve padongo ndozoreva kunzi dongo remunhu haritorwi. Imi makaita tsitsi mukati tezvarwa yaitika zviteze ndobva wapiwa uchake chinzvipo mumusha mako. Handizvo asi zvino zvekuoneka bvunza mutupo haazvisiyi. Ainotongoti panapa nepani ndepangana. Aiva iwewe wakaberekwa nemunhu iyeye, musadyire mutupo mudzara. Ende hambofaka dzokera chiro kuti asi sekuru wako adhoko kwesekuru wako, paunoremerwa iye anoremerwawo. Saka imimi endai munogara pasi nasekuru wenyu. Sekuru zvakadai onaika zvinopane mhuri manga musipo penyu nepapa chitipewa apa tokupai apa zvinenge zvakadi zvakaipa ri mwana mamwe papo mamwe tiri kuzinzwa asi tiri kukumbira uyu nyamashisha kuti nhuti vabereki vake vari uyu Freeman hagona kuya ari ega because Freeman gari iproblem saka ndikuti ngave nemhuri yese kwanhuti ngadhiravhei vakawanda zvokuti dhona nababa ake singavauye voya musha magusha. Aiwa tochitara nyaya iyi zvamukureva mambo zvakarurama manje. Saka iwe nhutu enda unotora vamwe vako muuyu uri kuvasikuru tatenda chazvonyamazvizva masvika papoindi atambeitaura naatideri nekuti izvo zvekudhara andikunoanje inini kutaura kutoka ndimudare hamusi kundirova hamusi kundituka haderi ndingange ndiri vembe hadii mataura nyaya yabvunza mutupo isusu madhudhu atiri kutaura kaya haasi edu takadhana seko saka titi nhaka yedu regai ndimbotaura kuti muchitsveka zvinosekeza
Kadhi rekudhibhiri rine zita renyu. Mwana kana achitsvaga mumba anotsvaga murudzani. Anoti utsvaga murudzani. Asi kadhi nderani? Ndera babaka. Handiti here. Aiwa, ini handigone kuenda kune vasi kuda minda. Havasi kuda minda iyo kwava kuri kuriri. Kuzha akakupa nzvimbo iyoyo. Kuchora vamwe vachiti iwe wakatora nhaka yese kuwika. Very good. Ipapo handirambe. Kana iwani riro radere tinosheana. Kana vakuti zvomukoma wakapuwa chii wakatora madhundu asekuru toti ikudari ndikupe kwekupedzisira kuti iwawe nhundu enda anotora vanin'ina vavo kana mukoma kati dai mava muri vari kana vatatu totaura nakuzha ndokuti nyaya iyi tingaipedze zvakarurama zvekuti ukama hwenyu haufaniri kuti kubve nekuti havana vako iwewo kufanirwa kuti iorichi usekuru wavo asi zvinhu ngazvibude pachena sadhiraivha utishabisa naika mambo ndiri kutenda nezvematemataura muri kuita hapana chakaipa handidi here ava handivagone zvechokwadi nai mambo mukandiseka zvenyu kumbira kune uyu kuenda kune fosi hapana fosi kune uyu mati kumbira kune uyu zvine zvakanaka handisi kuramba zvamukutaura handivagone vari chimirai tichari kukupedzira matiri kupedzisa tinoda vamwe vanhu vakwewewe toda vamwe vanhu vakwewewe tikungoenzanisa ise dare pano vachinzwa mugovera tinokudai pano nevamwe iwe nhotuso wewega iwe nhotuso wewega nekuti pane zvatinotoona sevatongi kuti kweyose kuti mhuri isauyi uyezve iwe une misha mingani iwe watowana vari mushongo kutanga umwe ndeupi iwe ndo mushongo kutanga wadorutanga auna kumuka wakavaka kwako kwakazvarwa iwe wakavaka kwana sekuru wako wakavaka futi saka imimi zvataakuita zvekuti chendei munoya nevanhu avana mune here vakuru vavo vamunoziveni avakuru vanoziva varipa amai veuyu amai veuyu munino wavo akarwa nabamti kwangu inini pamba panota ananhuta ava handitika zasitei vachiisa guva ravo riri panapa nepakuona pane munhu uyo nembe andinorara vaisa matombo anatogara pamba pangu handitika vekanoti tinogama wakanaka zvekuti izvo zikatomboita zvekuti izvo ndotosvika titoedza zvatinodamba dzimba dzavo dzese ndaunzwa ndikuti matizo avapaniswa muwirirane pano vamunowirirane rwevava aiwa handi mati amai vake varikwa amai vako ndo vatoda pano mukuru anokwanisa kutitsanangurira dare saka iwewe avati hawakagone nhutu iye nhasi tinokupa tsambo kuti mambo nyandoro vati uyai kuno iwe vakazvidza mambo tozoti hativakwanise zvishuwa mazvinzwa nhutu saka chakupai tsamba munopa amai venyu hatisi kuti mukutsimbirirwa nhutu imboteereraika inzwaika tingaswere ingo mirai tingaswere tingoteerera nyaya imwe chete tichingotendera panzvizvo ndida kutaura iwe mwanangu iwewe amai veuyu vari kupi varipo pamuda saka vanodedzwa namambo ndida kumbira kutaura ini mira ndingotaura iva papisanoke iwewe uyodzora mupurisa wamambo nesamuoni tikutaura yachinzwa ndinouya anopa amai vavo tsamba ndinouya tinovada pano ndinouya ndizvo ndinouya vanhutu aiwa mutoro wamina kuti akukukamurai wenyama yedhongi yamusingachita mazvinzwa here vanhutu ndizvo aidairai aiwa kadari inzwaika
Anditi ita pamodzi vanenge ndikuvatsimbirira vari kuti nyama yedhongi havakwanise kuisa mukana ndizvoka ini ndovanati nyama yedhongi inoitsenga ndakubatsirai takunovatora vaya pano amai ava samugovera tinokudai pano amai vanenge varichi taurira ndizvo toenzanisa hakuna here mofuti wechikuru timuzvove futi havari kuvanikina vake ndiana nzanani kuna Rafu kuita Lawrence kuita Simba kuita Lavrage kuita mazita wayo tinoda kana vatatu ndizvoka nzwai vatatu kuna Rafu na amai ndizvoka isi toda venyu saka zvamuchaita zvekuti imimi munouya motora mupurisa wedu moenda unopa vanhu masamu muti mambo vandi totokumbirawo transport atinouya ndizvoka kwendakasiya mari kuti ndisaka naye mose panozodai aiwa izvozvo zvinozotaurwa alright andika munouya motora mupurisa wedu anotipirawo vanhu vavo masamoni kwese kwavanowanika handitika toita kuti nhutu anyatsoona munda wake zvinopera agare pamunda pake ndizvo kanhutu havachanzwa naita vatsimbiri here baba zvikuti akunovadeedza vanhu ivavo ndizvoka naita tadza here saka simukai zvenyu simukai saturday tokone mgovera pano simukai zvenyu anotu muye nemapepa